Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audiobooks patiri kupfuurira mberi nekuverenga Bhaibheri Shoko raMwari. Genesi chapter 6 verse 1. Zvino vanhu vakati votanga kuwanda panyika, vachiberekerwa vanasikana. Vanakomana vaMwari vakaona vakunda vavanhu kuti vakanaka, vakazvisarudzira pakati pavose vavaida kuva vakadzi vavo. Ipapo Jehovha akati, Mweya wangu haungarambi uchigara mumunhu nokusingaperi, zvaari wenyamawo hake. Naizvozvo mazuva ake achava makore ane 120. Panguva iyo kwakanga kuina vanhu varefu kwazvo panyika. Napashurewo, kana vanakomana vaMwari vakapinda kuvanasikana vavanhu, ivo vakavaberekera vana. Ndivo vaiva vanhu vane simba vakare, vakanga vakakurumbira. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru panyika, nendangariro dzekufunga kwemwoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika. Akava neshungu pamwoyo pake. Jehovha akati, Ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika vanhu, nemhuka, nezvinokambaira, neshiri dzedenga, nokuti ndinozvidemba kuti ndakazviita. Asi Noa wakawana tsitsi pamberi paJehovha. Marudzi aNoa ndiwo. Noa wakanga ari munhu wakarurama, asina mhosva mumarudzi ake. Noa wakafamba naMwari. Noa akabereka vanakomana vatatu, vaiti, Shemu naHamu naJafeti. Nyika yakanga yakaora pamberi paMwari. Nyika yakanga izere nekumanikidzana. Mwari akaona nyika kuti yakaora, nokuti vanhu vose vakanga vaodza mufambiro wavo panyika. Ipapo Mwari wakati kuna Noa, Kupera kwavanhu vose kwasvika pamberi pangu, nokuti vakazadza nyika nokumanikidzana. Tarira, ndichavauraya pamwe chete nenyika. Uzviitire areka nomuti womugoferi, uite makamuri muareka. Uinamire nechomukati nochokunze nenamo. Unofanira kuiita kudai, Kureba kweareka ngakuve makubhiti ana 300, nokufara kwayo makubhiti 50, nokukwirira kwayo makubhiti 30. Usiye buri paareka, uripedze kana kwasara kubhiti rimwe kubva kumusoro, nomusuo weareka uuise parutivi rwayo. Uite nedzimba nhatu, mupanda wokutanga, nowechipiri, newechitatu. Tarira, ini ndinouyisa panyika mvura zhinji, kuti iparadze zvipenyu zvose zvino mweya woupenyu pasi pedenga, zvose zviri panyika zvichafa. Asi ndichaita sungano yangu newe. Unofanira kupinda muareka, iwe navanakomana vako, nomukadzi wako, navakadzi vavanakomana vako pamwe chete newe. Napazvipenyu zvose zvenyama uise muareka zviviri zviviri zvamarudzi ose, kuti zvirarame pamwe chete newe. Ngazvive mukono nehadzi. Shiri namarudzi adzo, nezvipfuyo namarudzi azvo, nezvinokambaira pasi zvose namarudzi azvo, zvichauya kwauri zviviri zviviri zvamarudzi ose, kuti zviraramiswe. Iwe utore marudzi ose ezvekudya zvose zvinodyiwa, uzviunganidzire kwauri, kuti zvive zvekudya zvako nezvazvo. Noa akaita saizvozvo, sezvaakarayirwa naMwari. Wakaita zvose saizvozvo. Ropafadzwai neshoko raMwari.